zvichienda neJoshua generation, Joshua 1 verse 1 to 9. Joshua 1 verse 1 to 9. Uyezve Luke 17 20 to 21. Ichava yandichange ndichizoparidza nezvayo zuva ranhasi. Luke 17 20 to 21. Panyaya dzatataura nhatu idzo dzatichamhanya nadzo muna 2019, ndichatanga nenyaya yesonship. Naiga nyaya yesonship. Panyaya yesonship pane zvinhu zvinotevera zvachangedera kuti titarise. Tiri kutarisa vana vachange vari vana mumba, kwete vasevenzi. Amen. Kwete vasevenzi. Those that are sons and not hirelings. Ivavo vachange vari vana, kwete avo. Can you hear him? Is it working? Ivavo vachange vari vanakomana, kwete avo vanenge vakamirira mubhadharo. It helps to be switched on. Zvinobatsira kunge waka. So I hope we are switching on to God right now. Hallelujah. So we have to be sons that are sons and not hirelings. Tinofanira kunge tiri vanakomana, kwete vanakomana vemibhadharo. Because a son minds the affairs of the house. Nokuti vanakomana vane hanya nhaka yavo. But a hireling is only concerned about the earnings, what they get that day. Asi uyo wakamirira mubhadharo wakatarisa zvikuru pamubhadharo wake wezuva iroro. A son does not operate on today only. Mwanakomana haatarire zvezuva iroro chete. But a son operates thinking about tomorrow. Asi unotarisira ramangwana. And so we must be sons and not a hireling. Takafanira kuti tishure kuve vanakomana venhaka, kwete vemibhadharo. The whole of Matthew chapter 13 helps us in this. Bhuku rese raMateo chitsauko 13. There are contrasts there Pane mienzaniso, pane kufananidzwa kuripo ipapo. that can show one picture when you're not a son and another picture when you're a son. Inotiratidza If you read mufananidzo it prayerfully. uyo ari mwanakomana wenhaka neuyo asiri wenhaka. And then also 1 Corinthians chapter 4 vakorinte vekutanga chitsauko chechina from verse 15 to 17. ndimadiki yegumi neshanu kusvika kundimadiki negumi nenomwe. This one explains the relationship between spiritual fathers here on earth and their spiritual sons. Iyoyo inotsanangura ukama huripo pakati pevanakomana vezvomweya Nana baba. nana baba vavo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. So if we go and read there, we will have a deep understanding. Tikaenda tikanoverenga ndima idzodzo tichanzwisisa. The other issue under sonship Chimwe chinhu chiripo pamusoro penyaya yavanakomana is submission. kuzvininipisa. We must be given to the cause of the house. Tinofanira kunge takazvipira kunyaya dzepamusha dzemusha. And one of the principles of ministry we follow says Chimwe chiga cheushumiri the chinoticho. authority of ministry is submission. Chiga cheushumiri ndicho kuzvininipisa. And so if we want to carry the authority of the house, Kana tichida kuti titakure simba remhuri. we have to be a people who are given to submission. Tinofanira kunge tiri vana vakazviisa pasi. There is no authority that comes without submission. Hapana simba rinouya pasina Even a kuzvininipisa. police person, when they are stopping you on the road, you are obeying the authority which they themselves have submitted to. Chero mupurisa kana vachikumisa pamugwagwa vanokumisa nekuda kwesimba ravakapiwa ravanozvininipisa pasi So in pano. order to carry authority, Kuti uve une simba there must be submission. panofanira kunge paine kuzvininipisa. Hallelujah. Hallelujah. And if we look at the various scriptures I will give you now, they will assist you in that. Tichatarira kumagwaro handichakupai zvino atibetsere kuti You have tinzwisise. to Galatians 4 verse 7 Kuna vaGaratia vechina talks about ndivadiki the adoption yechinomwe. of sons. Inotaura nenyaya yokuva vana venhaka. And Romans 8:14. NaVaroma vechisere kusvika pandimadiki And then there's the issue under sonship, of inheritance. Kana uri mwanakomana wenhaka. And here on the issue of inheritance,
apa nyaya iri kutaurwa pamusoro penhaka. The theme scriptures we received, Dingendira or the ratakakupai main portion of scripture, kubva kundima yechiga chenyaya iyi was coming from 1 Chronicles 22, inobva kuva from Korinte verse 5 going on forward, ndima diki 12 where David was now speaking to Solomon. ipapo David was speaking to Solomon, ipapo David wakanga achitaura kuna and he had Solomon explained to him, akanga achimutsanangurira what had been stored up and what needs to be done. akanga achimutaurira zvaifanira kunge zvichiitwa. So we have to learn Tinofanira kudzidza that as sons, kuti sevanakomana you must store up unofanira kuti and ugadzirire leave a legacy. zvinhu zvichaita kuti usiye nhaka, Receive the inheritance, gamuchira nhaka preserve it, wogoichengetedza and grow it woita kuti iwande for the next generation. uchigadzirira zvizvarwa zviri So we kuuya. have been given an inheritance, Takapiwa nhaka, but we must receive it, tinofanira kuti igamuchire, preserve it, toichengetedza, and grow it toita kuti for iwande, the next generation. tigadzirira zvizvarwa Because zvinouya. sons think and act generationally. Nokuti vanakomana vanofunga pamusoro pezvizvarwa zvinouya. Also, under sonship Tichipamidzira pamusoro is the pevanakomana issue of sacrifice. inyaya yekuzvipira. And here we go to Genesis chapter 22, the whole of chapter 22, Ipapo tinoenda kuna the Genesis story of chapter Mount 22, Moriah, pagomo reMoria. where we saw that Isaac, Ipapo mukomana if Isaac he was old enough to ask the question and say, we have the wood, we have everything else, but where is the sacrifice? He definitely was old enough to understand that something was going on. dai wakanga ari mukomana wabvezera achikwanisa kuti abvunze baba wake mubvunzo kuti zvimwe zvese tinazvo asiko chibayiro chiri kupi. And he knew, and he asked his father these questions because he was wondering what is going to go on. Akabvunza baba wake mubvunzo iyi nokuti akanga achishamisika kuti chiko chaizoitika. We know that Abraham was old. Tinoziva kuti Abrahama Because the wakanga Bible wakura. tells us he had a child, he was very old. Bhaibheri rinotiudza kuti akanga ane mwanasi So wakanga Isaac, in wachembera. my own thinking, could outrun Abraham. Mukufunga kwangu ndinofunga kuti Isaac mukomana wayo waigona kumhanya kusiya Yet he baba wake. agrees and he goes and lies on top of the Asi wood. unotenda kuti ave anoradzikwa pamusoro pehuni dzechibayiro. He was prepared that if it was good enough for my father, Wakanga akagadzirira kuti kana zvanga zvakanaka mumaziso ababa, I was prepared to go the whole way in it. akanga akagadzirira kuti apinde mukati mazvo kusvika kumagumo. Encouragement under sacrifice is Kurudziro yangu pamusoro penyaya yekuzvipira, put hands to the plow isa maoko ako and pabasa, do not look back. usatarise kumashure. Give a sacrifice of service. Zvipire nokuperera kwese, Serve faithfully. uve unoshanda wakazvipira nemwoyo wose, Serve willingly. uve une mwoyo unoda, And serve with all you have. wogove unoshanda nezvose zvauinazvo. You have received a pure doctrine. Makagamuchira dzidziso These yakatsetswa days, chaizvo. it's a sacrifice to remain in purity. Mazuva ano zvakakosha kuti mugare mukunatswa, It's a sacrifice kutozvipira, because there are so many things that are being offered which can make your churches grow fast, quick, pane zvinhu zvinopiwa zvinoita kuti makereke akure nechimbi-chimbi, which can make you grow rich, quick. anoita kuti mupfume nechimbi-chimbi. We are an instant generation. Zvinongori zvinhu zvaparipo But when you ripocho. are a true son, Kasi kana uri mwanakomana you have wamazvinokwana, received pure doctrine, makagamuchira dzidziso you will dzakanaka, pass on pure doctrine. munozozvipa Keep away from strange fires. We have received it pure, Ibvai kumoto yakasviba, makagamuchira zvakachena, you will pass it on pure. muchagamuchidzavo vari mberi kwenyu We are running zvakachena. in a race, Tiri kumhanya mumujaho, and the button stick is one. chitanda chimwe chete. When you're in a relay, you can't say, I don't want a yellow button stick, give me a red one. Kana muchimanya mumijaho yavana iyai hamuti ndinoda chitanda chakapendwa So if you receive a yellow one, kana ukanga wagamuchira cheyero, pass on a yellow one. unofanira kumhanya Otherwise, your necheyero. team will be disqualified. Munogona kuzobviswa mumijaho kana mukaonekwa maane chitsvuku. So under sonship, Pamusoro penyaya we look at yavanakomana, issues of ownership, submission, inheritance, and sacrifice. tinotarisa pamusoro penyaya yekuzvininipisa, nyaya yenhaka, And nyaya under yekuzvipika. discipleship,
pasi penyaya yekuva vadzidzi. We are saying, we are reminding each other of one of the most important values of faith ministries, personal pastoring. Tiri kuyeuchidzana nyaya yechiga chinokosha, nyaya yekuva These days nemufudzi. people like to be private. Vanhu mazuva ano vanoda kugara muchihwande. I want to say to you Ndoda kuti kwamuri, that a son opens up to the fathers and he hides nothing. mwanakomana anozviburitsa pachena kuna madzibaba ake, hapana chaanoviga. But a hireling is secretive because vari kutsvaga basa vachiri pane rimwe basa kuti vaende kuma green pastures, you see. Hallelujah. Handi mandinzwisa example yandapaka. Munhu ari pabasa anoshanda handiti asiri mwana wepo. Paanenge mushumati ari pabasa aritori busy kuisa application yekuti abve ipapo. Asi mwana ari busy kufunga kutoendesa sei pamberi business rino rababa. Saka ndo zvatofanira kuita, ndo nyaya personal pastoring. Ita munhu ari open. Amen. Asingagara akavanda asi ano upenyu hwakaita sei huri open kuti ubatsirikanewo newewo ukwanise kuvakika tiende pamberi. Saka nda kuti ureminder each other kunyaya personal pastoring, it will never be old fashioned because inyaya yekufambidzana pamweya. Hallelujah. Bvunza munhu apedyo kuti unaye here personal pastor. Obva wamubvunza kuti kwete wezita asi wechokwadi anokubatsira zuva nezuva. Kunoda kutoona zviso zvine vane vezita, ndoda kuona zviso zvobva zvangosungika kudai kana wataura nevasina. Mwari wokudenga atibatsire. Hatisi kubvunzana kuti hatina kuya kuzonyadzisana, handitika tingotaura kuti ngatinadzirisei, ngapanadziriswe personal pastoring. Tiri panyaya discipleship iyoyo, we are also talking about the discipleship tracks. Tiri kutaura panyaya pezvimagwaro zvedu zviya zvedzidziso dzekuva vadzidzi. New life in Christ. New life in Christ. Habits for life. Habits for life. Shape and missions. And missions. Now we must understand something. Tinofanira kunzwisisa chimwe chinhu. Some of the questions we have today, mimwe mibvunzo yatinayo nhasi, they are answered in this text. Inopindurwa muzvinyorwa izvozvo. So when I'm going around seeing the churches, pandichange ndichifamba ndichiona makereke, when I hear them ask certain questions, kana ndichinzwa vachibvunza mimwe mibvunzo, I know which books they've not done. Ndinotoziva kuti because the answers are there. Nokuti mhinduro dzirimo. Hallelujah. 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 Let's ngati zvipirei tipinde mumadiscipleship tracks. Itaku kuti mwana akakwana akapedza matracks. Kana kuchechi kwenyu vari kunonoka, itai zvokuvanetsa. Kana vasingateerere chimboti nhai overseer ndinobvumidzwa here, unoda mufundisi wondobvunzwa here kuti ana overseer kuti pano nyaya yediscipleship yanetsa. Hallelujah. Mufundisi munhu akangwara anobva anzwa message yacho anongokudza zvakoti aiwa usanetseke tiri kutanga next week. Hallelujah. Ndotoda kuti tisimbise nyaya yediscipleship. Hallelujah. Hallelujah. Nekuti mission yedu discipleship through relationships. Then panyaya yechitatu yakataura yemissions. Tinoda kuti nevanhu vari kuenda mamissions nevanhu vari missional. Kutaura kuti tiri kudenhana kuti hatisi nyaya yekuita mambuserere chete, asi kuti newewo permanently uri missional. Now zvinorevei missional? Toda kukudenhai hama dzangu, ameno munhu akafurira maKristu echipentekostawo kuti nyaya ye-one on one yakapera. Kuti usibate munhu asati atendeuka mirira mbuserere. Handimuzive munhu iyeye. Ndobva ndataura support, ndobva ndati who has bewitched you? Ndianiko akakuroyai? Ndiani who has bewitched you? Ndianiko akakuroyai? Matthew 4:19. Kuna Mateo takadanwa kuti Mwari vatiite fishers of men. Basa redu iroro. That's our business. Zvimwe zvipo izvi, maprofita, mavhangera, nemamwe magifts the Holy Spirit minana, anorapa zvakasiyana siyana, ndimi ndezvekubatsira kereke kukura izvo. Hallelujah. Hallelujah. Asi munhu wese akadanirwa kuti ave muvhangeri, that you may be an evangelist. One-on-one witnessing. Saka tauya pano kuzoparura kuannounce kuti we are returning to one-on-one ministry, sharing, witnessing. To one-on-one. Unza munhu apecho tadzoka paya patakatangira. Tell someone next to you. Hallelujah.
Hallelujah. On one, udza muna page rekatatu, one on one, one on one, one on one. Hallelujah. Hallelujah. One on one aina anonyara, aina akanyarara. There is no embarrassment in being Aina anotadza kutaura kana kutaura kuchinetsa kona yo If you evangelist can't Gombe. speak, you got to Munodzidziswa sowas. munodzidziswa. Ongoita zvakubasa rekudhirowa mumwe achitaura. Tikuedza kutaura kuti hazvina anosara. No one is left out of this one. Then nyaya yemasel group Nyaya dzekusangana mudzimba as a missional tool. chombo chokufamba nacho chiparidza. Apa nyaya yedu haishamisa apa. Kazhinji kana tironga masel groups edu aya munomboti mahome groups kana tironga masel groups edu tinobvunza kuti uko kune vanhu vangani uko isai cell group kune kwawanda vanhu. Iye zvino hatadaro chete. Now we are no longer going to be doing that. Taakunoplanta cell group nyangwe kwatiri kuda kukura. We will be Hallelujah. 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 Nokuti where two or more are gathered together, there I am also. Those are kataurwa naJesu. Kana vaenda ikoko vachaita basa rekubata area. When you go there, Mwari ngaakudzwe. you do his work. Mwari ngaakudzwe. Hallelujah. Vachaita basa rekubata chi area. Anorwara vachanonamatira. Yes. Amen. Hallelujah. Nherera dziri dzega vachafamba navo. Hallelujah. Hallelujah. Vanoziva kuti ava vakasiyiwa nababa vemba vachaenda kunovabatsira ipapo. The father of the house, they'll go and help them. Vachidaro vachatanga kuunza vanhu kuna She. And when they do that, they bring people to the Lord. achikura And our cell group will be relevant to the community. Tozodena ma-professionals. We want also to challenge our Imi professionals. mune mabasa mune maticha, maengineer, makasiyana siyana. Toda kukudena Engineers, kuti teachers. kana mabva pane ino nzvimbo matumwa kunzvimbo When you isina are faith ministries. transferred to those places where there's no faith ministries, Musarambe muchikwira mabhazi muchiuya kuno kukuwadzana. continue to transport yourself Nzvimbo iyoyo yamaenda where you have been posted. iva munhu ari missional. Ivai vangeri Ivai matanga cell group renyu. start a cell group. Masitanga cell group renyu rasvikawo kumateni kawo. When you have started your cell group and you are Modedza muranda washe vanouya varanda vashe mavhangera. call the men of God, the evangelists, Yato preaching point kai. and you will have established a preaching point, Yato kereke kai. and you will have established a Kunyange church. mukaenda kune mamwe matowns musanobvunza muchiti Even when you go to other pastor towns, handinyori. Don't request for letters of transfer. Amen. I will never. Mamunosvika in that place And when you get there, and you begin the work of the Lord. you should start to do the work Kana of waenda God. kune imwe nyika. When you go to other nations, Hallelujah, Mwari ngaakudzwe. glory to God. Faith ministry yatotanga We mukombo know that mawaenda in that iko. nation, faith ministries has begun. Tenge tichibhadharwa zvedu nehurumende kana We nema-NGO. will be paid for by the government. Asiwo uchita basa raMwari. And we Hallelujah. will also be doing God's work. Mwari ngaakudzwe. So toda ma-professionals God. ari missional mukufunga Our kwavo. professionals should be missional in their thinking. Then tichipedza zvedu panyaya ma-missions. Just to finish, Tichashanda nemamwe ma-organizations. we are going to work with other Kunyanya organizations, Operation Mobilization. especially Operation Zvavanoita Mobilization. ndezvekuti vana vaye vanenge vari kuchikoro asi pamwe panguva yaanopedza chikoro yaanozotanga yunivhesiti handi mazuva ano pane zvimwedzi zvakati We work with those students. saka who vechidiki are panguva here. iyoyo mukabatana neOM munokwanisa join kuenda vane hands with mapurogiramu OM, akasiyana they siyana have different amunoenda kunyika programs dzakasiyana siyana Where you are muchifamba sent to nevhangeri different countries, taking the gospel kozouya mamwe with you. maprofessionals anoti inini I want to be a missionary but I want to be engaged for 2 to 3 years. Kozoitawo vamwe vanenge vari vana Tiri maticha, tiri madokta, tiri mailoya, munotorwa, munoiswa mune nyika dzakasiyana siyana anywhere in the world. and sent to different nations in the Moshanda world. neOM muri And you ma-missionaries. work with OM as missionaries. After that period mukaona kuti zveumissionary ndo calling yenyu After that, and you realize that you are a missionary, munodzoka kumusha tokupai you assignment. come back home and we will reassign you. That is why we want sons and we want to be discipled in their own mission. tiri kuda vanakomana uye tiri kuda kurayirwa toda kuti tiite basa It's because we are about our Father's business. Inyaya The yekuti kingdom tiri mubasa must rababa vedu. advance.
umambo ngauenderere The mberi. kingdom was never meant to be preserved. Umambo hausi God wekuchengetedzwa. is powerful enough to preserve his own Mwari kingdom. vane simba His kuuchengetedza vega. instruction to us is not to preserve the kingdom. Zvavanotirayira hazvisi Oh, zvekuchengetedza. his instruction is to advance the kingdom of God. Because the kingdom of God, it moves forcefully. unoendera mberi Oh, nesimba. hallelujah. Forcefully. Unoenda mberi Tell your nesimba. neighbor, the kingdom advances forcefully. Udza muvakidzani wako kuti umambo unoenda mberi nesimba. Yesterday, when we were here with the leaders of the Western Zone, Patanga tiri pano nezuro I nevatungamiri. felt a strong sense of the Lord saying He's raising an army in the Western Ndakanzwa Mwari Zone. vachitaura kuti vari kusumudza hondo Now I muwestern talk zone. to you like soldiers this Nhasi morning. ndiri kutaura nemi And I sevanhu. say soldiers of Western Zone. Kuti varwi The muwestern soldiers zone. of Jesus Christ of Western Varwi Zone. vajesu kristu This is the muwestern zone. time to advance the kingdom. Ndiyo nguva yekuenderera mberi We are not neumambo. on the defensive. Hatisi We kudududza. are going on the Tiri offensive. kuenda We kumberi. are going on the offensive in every area of our lives. Munzvimbo yoga In yoga part of the yeupenyu hwedu. community, Kubva in every aspect munharaunda of this nation of Zimbabwe. zimbabwe We are yose. not sitting there and Hatisi waiting, kugara praying takamira. prayers of preservation. Tichinamata But minamato we are rising in the yekuchengetedza. name of the Tiri Lord kusumuka muzita as mighty rajesu. men of valor. Sevarume And we are nemadzimai saying, esimba. Lord, in Tiri kuti the Mwari name of Jesus, muzita the rajesu. devil is a liar. Satan Where he murevi has wenhema. laid claim, where he has laid claim, Changa akabata. we take in the name of Tiri Jesus. kuchitora nezita Because rajesu. everything belongs to our God. Kuti zvese The ndezvamwari kingdoms of wedu. this world, Umambo hwese they have hwenyika become ino the kingdoms of our hwava God umambo hwamwari wedu. and of his Christ. Uye hwahwakristu. We are on the advance. Tiri kuenda We are kumberi. on the advance. Tiri kuenda I kumberi. put you on notice as soldiers. Ndakuisai And I ndakudanidzirai say, tigadzirirai all semadzodzi. leave is cancelled. Tati isusu All leave mudyanigere is cancelled. wapera hakuna All mudyanigere. leave is cancelled. Mudyanigere Soldiers, hakuna. we are on the march. Varwara kuchina. Because the Lord our God, our Lord Jehovah, Jesus Mwari Christ, wedu. He has an agenda. Ane basa nesu. In chapter 5 of Joshua, Muna chapter 5 ya Joshua. there turns up the Lord to Joshua. Mwari vanouya kuna Joshua. Because it was a season of territory taking. Nokuda kwekuti yanga iri nguva yekutora nzvimbo. Hallelujah. He turns up to Joshua. Anosvika kuna And Joshua. Joshua says, are you for us or are you against Konzi us? imimi mauya muri vedu here kana kuti Friends, I munopikisana come to nesu. tell you this morning, Regai ndikudzei hama dzangu. the God whom we serve Mwari watinoshumira. does not belong to us. Mwari watinoshumira hasi wedu Neither does he tega. belong to anyone Hasi else. weumwe munhu. He is the Lord God Mwari Jehovah, Jehovah. the great I am, Mukuru beyond kwazvo. any measurement. He Haagoni cannot be kuerwa. contained in a church. Haagoni He cannot be contained in a person. He is the Lord Almighty. So he answers and he says, no, I'm neither for you or against Saka you. anopindura kuti handisi wako uye handipikisani newe ayo. Hallelujah. And he answers and he says, as commander Asi ndauya of the armies semukuru of the Lord, wehondo have I dzamwari. come. Ndauya. I declare today Ndauya kuzotaura that in nani. Western Zone Faith Ministry, Western Zone the commander of the armies of the Lord has stand up. Auya. The Lord is here. Mwari vari The pano. Lord is here. Mwari vari And pano. he's putting us on notice. Ari kuti He's zororo putting us on rapera. notice. Ati mudyandigere There's wapera. territory to take. Kune nzvimbo So the yekutora. first instruction he gives, Saka chaanotanga he says, kumubvende Joshua, zvikanzi nai Joshua. Joshua, take Joshua. off your feet. Visa For the place shangu where you dzako. stand Nokuti nzvimbo yawakamira holy. is ichena. holy. Ichena. Is holy. Ichena. Friends, I make a declaration. Regai ndikudzei hama We dzangu. stand in the presence of a holy God. Takamira We muupano stand in hwamwari. the presence of a holy God. Takamira muupano And hwamwari. it's particularly holy Mutsvene. because he's about to issue an Mufundisi regai instruction. ndivobvisa bhutsi dzangu vanhu vangafunga kuti masokisi angu akaboka. Hamuna kuboka. Hallelujah. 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 When you have taken off your shoes, Kana wabvisa shangu dzako. you know what he was saying to Joshua. Unoziva zvaaitaura kuna Joshua. It's time to pay attention. Hanzi yasvika nguva Because Joshua was yekuteeresa. a soldier. Nokuti Joshua He waiva understood the musoja. instruction. Wainzwisisa The zvinhu. Bible says he immediately bowed down. Bhaibheri rinotanzi wakapfugama And pakareba.
Because he was a soldier. nokuti waiva He was murwi ready to hear the anga instruction. akagadzirira He was ready to kunzwa hear the instruction. akagadzirira kutaurirwa. Saints, this is the season Hama dzangu, to take off your shoes. inguva This yekubvisa is the shangu season dzenyu, inguva to kneel dzekubvisa before the shangu Holy One yekupfugama and pamberi hear what God is saying. It's a season of hearing. It's a season of hearing. It's a season of hearing. Less talking, more hearing. Less talking, more hearing. Less excitement, more of the word. Less excitement, more of the word. kunzwa shoko ramwari. And know you and more of the Holy Spirit. Iwewe Know you and more of the Holy mweya Spirit. muchena wande This is the mauri. season for instruction. Inguva yekuteerera The question murayiro. I ask you, Regai ndikubvunzei are you ready? wakagadzirira Are you ready? wakagadzirira Are you ready? wakagadzirira How ready are you? wakagadzirira This morning, zvakadii even as we are preaching, mangwanani anoti is there a quickening of your spirit? pane mwoyo wako Is there kunzwa something happening kumanikizwa inside here you? pane chiri Can you align? mauri Can you feel and say, yes, Lord? wakadzirira here rekuti Yes, Lord. womwishe Yes, Lord. We are on notice. womwishe We are on notice. wonguti And here agadzirira are the things that the Lord would mind. regai munzwa zvinotaurwa Put on najehovha your shoes over. regai tipfeke mabhutsu hadzina masokisi haana If they are not torn now, they might be achiri torn. right achiri right Hallelujah. kana Hallelujah. abvaruka taakupfeka bhutsu Tell your neighbor. udzai 21 And the word of God says, shoko ramwari rino now when he was asked by the Pharisees when the kingdom of God would come, hanzi paakabvunzwa nevafarisei kuti ko umambo uchauya rini he answered them and said, wakavapindura achiti the kingdom of God does not come with observation. hanzi umambo hwamwari hauyi No, nekucherechedza they say see here or see there. zvaya zvavanoti honai uko kana kuti For tarisai uko indeed the kingdom of God is within you. nokuti umambo hwamwari huri mauri I'll read it again. regai Now when he ndiverengezvino was asked by the Pharisees when the kingdom of God would come, paakabvunzwa nevafarisei kuti umambo hwamwari he hunoya answered them and said, akavapindura the achiti kingdom of God does not come with observation. umambo hwamwari hauyi nokucherechedza zvinhu No, they say see here. zviya zvavanoti Oh, see there. tarisai kana kuti tarisai ikoko Indeed the kingdom of God is within hanzi umambo you. hwamwari huri mauri Saints, we come to make a declaration. hama tauya kuti tizotaura Many of you are looking for God's kingdom. vazhinji muri kutsvaga umambo hwamwari Channel after channel, muri prophet kuchinja after prophet. mapurogiramu Pastor after nemaprofita And they are not doing it. vafundisi nevafundisi You are not doing it to grow in the Lord, hausi kuzviita kuti ukure muna but mwari you are looking for the saka tiri kuwira mumakomba mumiromo yeshumba. He says it doesn't come by observation. zviuye nekucherechedza And so you can't say see over there, there haugoni is kuti power over ona there. apo pane simba Here over there, there is power over wachizwai there. uko kune simba The kingdom of God is within you. hanzi umambo hwamwari huri mamuri Why is the kingdom of God within you? sei umambo hwamwari huri mamuri When you receive Jesus Christ, paunogamuchira jesu kristu he comes and makes his abode in you. anouya oita ugaro hwake Friend, I have mauri iwewe news for you. ndine hama ndine nhau Jesus is in you. jesu Jesus is in you. jesu The miracle worker you're looking for is not far. aita munana He's in you. ari mauri The one who rescues from demonic power. iye anodzikinura He's not far. china He's in you. ari mauri The one who answers the issues that worry you in life. anopindura He is not far. upenyu asi He is in kureiwa you. ari mauri As long as you acknowledge him as Lord kana and Savior. uchingomugamuchira He is uchimutendesa literally within mambo you. agaire So mauri faith ministries, I bring news to you. saka faith ministry ndinouya nenhau Stop hunting for the kingdom. regai kudzingirira umambo Hunting for the hwamwari kingdom of God. regai kuramba muchitsvaga umambo Kutenga hwamwari uchatoparara mari ikapera. Stop hunting for the kingdom of God. regai kuramba Because muchivimba the umambo hwamwari kingdom is within. nekuti umambo hwamwari huri So what does this mean? zvinoreve izvi Oh, my friend. hama dzangu Is a friend of yours in need of healing? shamwari yako inoda kuporeswa here Healing is within you. kuporeswa kuri mauri Just stretch your hands. chingotambanudza ruoko rwako Say in the name of kungoti Jesus, muzita rajesu you are healed. waporeswa And healed your friend shall be. ende I come to raise your faith today, faith ministry. uchasimudza here Jesus is within you. The kingdom is within you. umambo huri Full mauri power, iwewe full demonstration, full work, full manifestation. The kingdom is within you. He is not
foreign. He's not far. He's within you. Have you been asking to say, what is my gift? Right now you are gifted. Just stand up and begin to do. And you will see what you are doing. What God has called you to. The kingdom is within you. The kingdom is within you. That's why the Lord has put you on notice. Because each and one of you is the kingdom. So he is saying, soldiers of the kingdom. Within whom is the kingdom. Go out there and display the kingdom. Go and manifest the kingdom. Go and show the kingdom. Go and prove that my word is true. Be the wisdom for your extended family. Be the keeper of your parents so that they see my love which I show. Be the one who looks after the orphan, because then they will know Christ is alive. Visit the prisoner, because when you go, I have gone. Hallelujah. Go and pray for the sick and the weak. And doctors who acknowledge that our God is a living God. Because you have God. Friends, we don't need anyone else. Arise where you are and begin to go and begin to go and begin to go and begin to go and begin to go. Tell the person next to you, I am going, I'm going, I'm going, I'm going, I'm going, because this is the season and this is the hour. And why is it important to know that the kingdom is within? Because you see, if I'm an American citizen, my rights are secure for as long as I'm on American soil. When I'm a Zimbabwean citizen, my rights are secure for as long as I'm in Zimbabwe. But if an American citizen is in Russia, they have to obey Russian laws. And the Zimbabwean citizens are in Malawi, they have to obey Malawian laws. But what happens to the person whose kingdom is within? Whether I be in Russia, whether I be in America, whether I be on the moon or on the sun, the kingdom, the laws of the kingdom, they apply. The power of the kingdom, it applies. The might and strength of the kingdom, it applies. In other words, I am borderless. I am borderless. There is no limit. I am without limit. It's in an area of engineering. I'll be the best engineer. I'll find the solutions. It's in an area of medical. They will know there is a doctor. There is a doctor who, before he writes a prescription, he hears from God. The Lord is here. The Lord is within you. It's not by observation. Don't look for what's external. It's within you. And the Lord is calling out this morning. He is calling out this morning. So there are certain things He has given me to lay as an instruction and to receive as aspects of weighing where you are yourself. As you can see where we stand now. If you remain behind, you remain alone. If you tell your neighbor, if you remain behind, you remain alone. Hallelujah. Hallelujah. All those things you desired to see within Faith Ministries. I come to declare today that the Spirit of the Lord is releasing His gifts. He's releasing His anointing. He's releasing His will. The Spirit of the Lord is at work. Hallelujah. As you have desired, He is faithful. So shall you see in your services. So I want to let you know, when you are now going to church from now going on, don't go expecting an ordinary service. Don't go expecting an ordinary service.
Go and say, Lord, for what is required today, turn up. ingoti nhasi Turn up, Mwari, Lord. pane Turn up, Lord. zvinodiwa nhasi. Why? Because Uyai we are Mwari. gathered. All the fires are gathered together. Moto yese kana And takaungana moto every iri pamwe time chete. when any of our congregations meet, Pese panosangana ungano it's a dzedu. bonfire. Panenge paine It's a moto. bonfire of the things of the Lord, a bonfire of the Holy Spirit. Where two people meet in a cell group, there is a bonfire. There is a presence of the Lord. There is a shaking of the Spirit of God. Because why? It's season. The fathers have been laying up for us. The fathers have been laying up for us. Vana baba vanga They have vachisa haro. come. Abraham has come. Isaac has come. Abraham Jacob akauya, has Isaac come. akauya, Jacob But wauya. friends, I want to let you know, Regai ndikudzei hama when the dzangu. time to possess the land came, Kana nguva kwakasvika nguva yekutora the trumpet was sounded, hwamanda and they yakaira. were given 3 days notice. Vakapiwa mazuva matatu chete. Oh, what had taken hundreds of years, it was a 3-day notice. Vakangonzi mune mazuva The matatu conditions chete. were adverse. Ah, They were against them. mamirire zvinhu angasina kuti The kwesera. Jordan was in full flood. Jordan rwanga rwakadira. But our God doesn't work according to Mwari conditions. havashandi He works nemamirire according to ekunze. season. It's Vanoshanda an issue of nemwaka. season. Nguva yanga yasvika. Nguva yanga yasvika. Hallelujah. 3 days notice. I come to give you notice. I come to give you notice. We are crossing over. We are taking territory. I come to give you notice. We are crossing over. We are taking territory. The trumpet is sounding. The trumpet is sounding. Ministries. The trumpet is sounding. The trumpet is sounding. Hallelujah. Hallelujah. Amen. So what do we require in this season? Chii chatinoda mumwaka uno Number one, it is about how you understand. inyaya yemanzwisisiro avo. It is about how you understand. Inyaya yekunzwisisa As we kwavo. are speaking today, Patiri kutaura iko some zvino. of you have caught it already. Vamwe matozvibata kare. Others, you catch it along the Vamwe way. muchiri kumashure asi But at the end muchazvibata. of the day, Asi zuva it is how parinovira. to depend on how you understand it. Zvatinowana And here, let's zvinokuenderana nezvatinotenda. learn a secret from Caleb. Ngatidzidzei chakavanzika kubva kuna Joshua Caleb. 14 verse 7. Kuna Joshua 14 pane I was 40 years old ndakanga ndine when makore Moses, the servant of the Lord, Moses muranda sent wamwari from Kadesh Barnea paakabva pakadesh to spy out the land. akandituma And I kunosora brought nyika back word to him ndakauya nenhau kwaari as it was in my heart. sezvazvakanga zviri mumwoyo mangu. Hallelujah. Haleluya. They went 12 men sent by Vakaenda Moses. varume 12. And when the 12 men went, Vadzoka vari 12. they each saw, Vese vakaona but they understood differently. asi vakanzwisisa They nekunzwisisa saw the same kwakasiyana. things, Vakaona zvinhu zvimwe but chete they understood asi differently. vakanzwisisa Do you zvakasiyana. know why? Munoziva sei? Because the others yet only heard with their ears but not understood with their hearts. Vamwe vakanga vangonzwa nenzeve nekuona And nemeso avo it's the vanga vasina heart that kunzwisisa nemwoyo. controls belief and faith. Was now talking to Joshua. Saka Caleb akutaura And was saying, I naJoshua was given a promise. zvikanzinzwa iwe ndakapiwa And the chipikirwa. reason why I was better than my brethren, Chikonzero ndanga ndiri nani kudarika hama dzangu. different than my brethren, Ndanga ndakasiyana nevamwe vangu. is that when I went back to report back to Moses, Inyaya yekuti pandakadzokera I kunoudza did Moses not report what I saw. handina kumuudza pamusoro I pezvandakaona. reported what was in my heart. Ndakamuudza zvakanga zviri mumwoyo And make. you know what was in his heart? Munoziva ichi chachiri mumwoyo make. The promise of God. Manga mune Jehovah. zvivimbiso The zvamwari. promise of God. Zvivimbiso Jehovah. zvamwari. He saw the giants Akaona hwitsakwi of men. varume He vakuru. also saw the giant cluster of grapes. Akaonawo magrepa anga akasvika chaizvo. He decided to focus on the cluster of grapes. Akasarudza kutarisa magrapes pane kutarisa He says, varume oh vakuru. God, you have made those grapes mine. Zvikanzi Mwari makaita Because mizambiringa you gave your iya word to Abraham. nokuti You makapa gave your shoko word to renyu Isaac. kuna You gave your word to Isaac, Jacob. ukapa kuna Jacob. I come to let you know, Faith Ministries. Zvikaindikudzei There faith are things ministry. that were promised to our Pane fathers. zvinhu There zvakavimbiswa were things that kumadzibaba were edu. given to our Pane fathers. zvakapiwa If you kumadzibaba have edu. written them in your heart, Kana wakazvinyora I come pamwoyo to wako. announce a new season. Nauya A kuzoshambadzira mwaka season mutsva. where according
according to what you see in your heart, so it shall be to you. maringe nezvaunoona mumwoyo mako So it shall be to you. What is written on your heart and the promises of God written on your heart is the promise of life, the river of life. Is it written on your heart? So when trouble comes, don't respond by what you see. Respond by what is in your heart. When danger comes, don't respond by what you see. Respond by what is in your heart. When you see a bill coming from city council saying they are taking your house, don't respond by what you see. Respond by what is in your heart. In this season, my friends, it's not about the size of the challenge. It's about what you understand. Where is your heart? Where is your heart? Where is your heart? If whenever moyo wako pakanyorwa shoko ra Mwari, you will say like Caleb, we are able to take it. We are able to take it. We are able to take it. And what is the result of this? chatinoona mushure meizvi zvose chii? You will possess what God has promised. Uchatora zvose zvakavimbiswa. Joshua 14:14. Joshua pana Joshua 14:14. Hebron therefore became the inheritance of Caleb. Anzi Hebron pa nguva iyoyo yakava nhaka yaCaleb, the son of Jephunneh, mwanakomana waJephune, Kenizzite to this day. Kusvika pazuva ranhasi. Because he wholly followed the Lord God of Nokuti wakatevera Israel. Mwari nemwoyo wake wose. If in this season Kana mumwaka uno you wholly follow the Lord, ukatevera Mwari nemwoyo wako wose. I'm telling you, Hebron shall be yours. Regani kutaurire Hebron ndeyako. Hebron shall be yours. Hebron ichava You yako. want me to release another secret about Hebron? Kana mchida kuti nditaure chakavanzika pamusoro peHebron. It's the first place where David was anointed and crowned. Ndiyo nzvimbo yekutanga yakazodzwa David akagadzwa samambo. You want to possess Hebron Kana uchida Hebron because it's the first step to your kingship. nokuti ndiyo nzvimbo yekutanga But Hebron is yekusimudzirwa kuumambo only wako. given Asi Hebron inopiwa chete to those whose hearts understand kune avo vanonzwisisa pamwoyo what the yavo Lord has promised. kuti Mwari vakavimbisa. Tell your neighbor, Udza muvakidzani wako, understand with your heart. muudze kuti nzwisisa nemwoyo Number wako. two, Chechipiri, it is an issue of trust. inyaya yekuvimba. It is an issue of trust. Inyaya It is yekuvimba. an issue of trust. Inyaya yekuvimba. 2 Chronicles chapter 20. Kuna vakoronike vechipiri The whole of the pamusoro chapter, you must read it. mukanoiverenga kumba chisako But for the chese. sake of time, we'll focus on these verses. Nokuda kwenguva yedu tichatarisa ndima idzi. The story behind it. Nyaya iri There's a inoitika. king called Jehoshaphat. Kuna mambo anonzi And Jehoshaphat. there's the enemy comes together Vavengi pavanoungana kumurwisa, and they want to fight him. vanoda kumurwisa, And he goes to God anoenda kuna Mwari and he says, Lord, I'm in trouble. oti Mwari ndapinda These people mudambudziko, are greater than us, vanhu vakawanda kutidarika, but you are with us. asi mimi munesu. So he goes to the Lord. Anoenda kuna And Jehovha, so the Lord responds to him. Mwari anodavira kwaari nenzira iyi. Hallelujah. Amen. And this is what he says. I'm taking a portion of this. Andiri kungotora chidimbu cheizvi. He says, do not be afraid, Anzi usatya nor dismayed kana kuvhunduka because of this great multitude. nokuda kwevanhu ava For the vakawanda. battle is not yours, Nokuti kurwa hakusi but kwako God's. asi For the ndekwangu. battle is not yours, but God. So God promises Jehoshaphat. Saka Mwari unovimbisa And he says, Jehoshaphat. don't be afraid. Usatya. And do you know what? Vanga vakawanda. Musambofunga kuti vanga vasina kuwanda. Nekuti Mwari pachake abvuma akati this great multitude. Vanga vakawanda zveshuwa. Yeah. Pamwe une zvakawanda zvakakumomotera. Pamwe unoti ukatarisa kurutivi uku dzinza, ukatarisa uku washayiwa basa, ukatarisa uku project yaramba, ukatarisa uku murume atiza. My way. Multitudes. Zvakawanda. Multitude. Kuwanda. Multitudes. Kupfekerana Hanzi nokuwanda. naMwari nhasi. Asi hanzi naJehovha. The Lord is saying today, Jehovha vari kuti nhasi. do not worry about this great Hanzi usanetsekana. Do not worry about this great multitude. Vazhinji ava. because the hour has come. Nokuti nguva The yasvika. moment is here. Nokuti nguva Where the yatosvika. Lord himself is arising. Apo Mwari pachezvavo vari And kusumuka. then he says, don't be afraid Panoti usatya or dismayed. kana kuvhunduka. Afraid Kutya binds you
kunokusunga, dismay kuvhunduka brings you down. kunobva kwakuwisira pasi. So when you are afraid and dismayed, Saka kana uchitya uchivhunduka, you are bound wakasungwa and brought down. uye wakawisira. Kuti For the battle is not yours. kurwa hakusi The kwako, battle is God's. kurwa Put ndekwangu. it in a simple way. Regai ndise The battle belongs to the Lord. The battle belongs to the Lord. Tell your neighbor, the battle belongs to the Lord. The battle belongs to the Lord. Hallelujah. And so Jehoshaphat, Saka Jehoshaphat he goes to God for an answer. anoenda kuna Mwari achitsvaga minduro. He brings it before God. Anounza nedambudziko rake And kuna he's Mwari. told the battle belongs to the Lord. Anoudzwa kunzi kurwa ndekwaMwari. Those words were true, Mashoko iyayo aiva but ichokwadi. he had to believe them. Hallelujah. Hallelujah. He had to believe them. Fanira kumagamuchira. And those words then, the Lord confirmed them further. Mwari anozadzisa mashoko And there's iyayo another pamberi. today, nhasi ndiri kungoburitsa zvakavanzika secrets. And there's another secret here. Pane chakavanzika. The word did not come through the high priest. Shoko harina kuuya kuburikidza nemuprista mukuru. Neither did it come through the priest. Harina kuuya nemuprista. Munoziva kuti maRevhi basa ravo ranga riri kushanda mutemberi. Yeah. Mwari anga anotsvaga muRevhi. Hallelujah. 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 Jaziel, the son of Zachariah. Kuti azikanwe akatotsanangurwa nemadimikira ematateguru ake anenge 3. Vakanotsvaga Jaziel kuti vanyatsanangura azikanwe. Handi muri kuona zvandiri kutaura panapa. Vakatoda kutombotaura matateguru avo kuti Kuti azikanwe. Bible rinotaura muverse 14. As the answer of the Lord comes through one of them in the midst of the assembly. Hanzi minduro yaMwari inouya kuburikidza nemumwe wavo pakati peungano. I come to tell you, Ndauya kuzokuudza because the kingdom of God is within you, nokuda kwokuti umambo waMwari uri the mauri. answer for faith ministries is in you. Minduro yaMwari kuFaith Ministries The iri mauri iwewe. answer for the other church member ari kutambudzika uya answer yacho is within you. God can speak to you about that person. Mwari and what vanogona you need to kutaura do. newe pamusoro pemunhu iyeye. I come to tell you that in our midst, Ndauya kuzoti pakati pedu seungano the kudai Lord is placing the answer Mwari vari unenge vachiisa so minduro. that you don't start praying muchiti God of mercy. Hallelujah. Hallelujah. You don't start praying to God of Emmanuel. Hamutangi Hallelujah. kunamata Mwari wapesa kana Mwari waEmmanuel. Ai. My God, my God, Kuti my Mwari wako, God, kuti my Mwari wako, God, kuti Mwari my wako, kuti God. Mwari So wako. the Lord makes sure there's an answer over there. There is an answer over here. There is an answer here. There's a worship in the answer. People over there. There is an answer. The answer of the Lord is Minduro within us. yaMwari iri matiri. The Bible says in the midst. Hanzi pakati pavo. Why? Because the Holy Spirit doesn't move among two people. Nokuti Mwari havangomufambisa nevanhu tu. I come to announce to you that the Spirit of the Lord is going to move over anyone who's willing. Mweya waMwari uchafamba Anyone who's pamusoro willing. pemunhu wese anoda hake. And you have an answer. Tine minduro. I pray that you will be like Jaziel. Ndinonamata kuti mufanane When the nejana Lord Jaziel. has spoken to you, Mwari kana vataura newe, when the Lord has given you an kana Mwari instruction, vakupa do murayiro, not disobey. usaregera Do not keep it to yourself. kuteerera. It's a question of trust. Teerera nokuvimba Declare the word naMwari. of the Lord. Taura shoko Declare the raMwari. word of the Lord. Taura shoko raMwari. So they believed. Saka vakatenda. Then verse 20, the B part says, Pandima 20 pachitsauko hear chechipiri. me, O Judah, and you inhabitants of Jerusalem. Hanzi ndinzwei Judha nemi vagari Believe in vemuJerusarema. the Lord your God, and you shall be established. Tendai muna Mwari muchadzika midzi yenyu. Believe his prophets, and you shall prosper. Tendai vaprofita vavo muchabudirira. I want to declare today Ndoda kutaura kwamuri nhasi. that hear me, O faith ministries, Ndinzweiwo Faith and Ministries you inhabitants of Zimbabwe. nemi vagari vemuZimbabwe. Believe in the Lord your God, Teererai and you mutende shall be muna Mwari. established. Believe Muchasimbiswa. his prophets, and you shall Tendai prosper. vaprofita vavo Believe the word that's muchakundiswa. coming forth today, and you shall Tendai prosper. shoko riri kuuya What nhasi is the result muchabudirira. of trust? Ko chatinowana mushure mokuvimba Jehoshaphat naMwari. had to believe God. Jehoshaphat wakatenda Mwari. Then he declared it himself in verse 20 there. Akazvitaura ega Says, muna if verse we 20. believe, Akati tikatenda we shall be established. tichasimbiswa. Faith ministries. Faith If you Ministries. believe, Kana mukatenda God's intention in this season shall be established. kuda kwaMwari nezvinangwa So I have a zvaMwari question to ask. zvichaitika. Western zone, do you believe? What a weak answer. Western zone, do you believe? So it's established. Zvatoitika. It's established. Zvatoitika. It's established. Zvatoitika. The word of God is not
mysterious. shoko raMwari harisine It is mapipi true to His word. nemashirikiti Because you have believed, it is established. nokuda kwokuti matenda And the magamuchira Bible says you shall zvanoitika prosper. hanzi muchakundiswa If you believe the muchabudirira prophet, it says you shall prosper. kana mukatenda shoko rechiprofita muchakundiswa What did he mean? zvaireveiko Jehoshaphat. airevei Jehoshaphat He actually meant, don't look at the vessel, my friend. zvikanzama dzangu musatarisa Listen to munhu ari the kutaura word. tarisa teererai Believe the mashoko ari prophet because you kutaurwa believe the God of the prophet. kana Understand what I'm teererai saying? mwari We are not wemuprofita trusting in the man, we are trusting in the hatisi God. kuimba nemunhu tiri kuimba And he namwari ari says, when you mumunhu do that, what will kaita happen? izvozvo You will prosper. munobudirira If you believe the word you hear today, you shall prosper. mukanzwa shoko You ranhasi shall mukaritenda You munobudirira shall prosper. Because it's the word of God. nokuti It's shoko the word of raMwari God. shoko raMwari Number 3. chechitatu And we have one more and we are done. tine chimwe chete chokupedzisira Number 3. tobva taenda It is about positioning. inyaya I'm so yenzvimbo glad people are talking about positioning today. nhasi vanhu vanga vachitaura Food is nyaya great about yenzvimbo positioning today. mufundisi vanga vachitaura pamusoro And penzvimbo vamakoni vauya pano nomuzukuru wavo. How many of you enjoyed that? What a wonderful. vamakoni vaimba nemuzukuru wavo And I made a prayer vamakoni. I said, Lord, I would like to do that with my grandson. ndaita munamato ndikati todawo kuita kudaro nevazukuru vavo You are truly. He said, Amen. I receive. I receive. I'm also receiving from my fathers. I receive. Amen. amen And they declared, because when they were saying Pangari Mugomba, it means there was a certain position. Ikasangana na certain chino cha Mwari, and certain things happened. Friends, I just have 2 that I want to share with you, 3 here. It is about positioning. inyaya yenzvimbo At Pentecost. pazuva repentekosti paya pa At Pentecost. pazuva repentekosti Acts 2 verse 1. pana mabasa When the day of apostle Pentecost had fully come, hanzi zvino zuva they were repentekosti all parakanga in one rasvika accord vakanga vari pamwe in chete one place. panzvimbo imwe chete Ah, hallelujah. Amen. There was a correct positioning of the heart. vakanga vari mwoyo yavo yanga iri There was no panzvimbo yakanaka disunity. panga There was pasina no thinking, kuvengana no, I can do it nekupesana better. There was no thinking, Kwanga kuti uyu ari nani. Peter, Jesu anambotudza kuti ndiwe uchange uri ishe panapa, saka takwenda kunomirira kwedu vachauya kwatiri ikoko kana mweya mutsvene achitida achauya kwatimire ikoko. No, hands they were in one accord. There was a right positioning of the heart. Friends, we must be in vanga one vari accord. nemwoyo mumwe chete mwoyo yavo yanga iri panzvimbo Maybe you yakanaka think our theme is boring. Say in the name of Jesus, boring or not, I support it. pamwe uri kuti timu yavo handiifarire inobhowa asi Some of you may be nhasi saying, ira panzvimbo yekuti ichibhowa isingabhowi ndinavo Some of you are saying sonship, discipleship, mission, whether it's usual or not, join us. Yeah. Join us, join us. Let there be the right Batirana heart, one pamwe accord, chete nesu. one accord, Iva one nemwoyo accord, mumwe chete one accord. nesu. There has to be a Batirana pamwe positioning chete nesu. of the heart. mwoyo yedu You ngaibatirana must be in one accord with your pastors. ngative Be nemwoyo in mumwe one chete accord with your nevafundi elders. nevatungamiriri Be in vedu one accord with one another. kuva nemwoyo mumwe chete pamwe chete And then they were in one place. hanzi vaiva panzvimbo imwe chete Rega ndikutaura chimwe chinhu chinoshamisa. Anga ari padho akabata hendo hauna kuuya paari. Mandinzwa here? Anga ari padho perumi akabata hendo nokuti anga ari panze. Kana Mwari waita nyaya yepositioning, he doesn't suppose to say in an area between 50 and 60 kilometers. God doesn't work like that. hama dzangu Mwari havashandi nemashandiro atinoita kuti vanenge variwo pakati ava vanodai Vangoshanda nenyaya yeproximity. Mwari vanoshanda nekuti uri papi Hallelujah. Avashanda nenyaya yeproximity. Be in the right place. iva panzvimbo yakanaka Zimbabweans, many of you are in the wrong place. vazhinji vedu muzimbabwe tiri panzvimbo isiriyo Usinesa kutengesa mutakshop. Did God make a mistake? Mwari vakaita Vavakutumira kune single. Mwari vakaita dambudziko here ipa Uri teacher ari kupedza nguva most of the hours uri mubhazi kuenda kuJoburg. Ndo zvavakakuendesera kucollege here izvozvo. Kana zviri izvo, it's okay, I'm just asking a question. Vamwe vakachuza wrong bekutanga zvakadai, but you better be sure. Some of you, you know very well that you are a gifted evangelist. vamwe venyu munozviziva kuti muri But vavhangeri vanesimba vanesimba musoro chete obva kuti nagomba handina zororo handite ndenge nchimbotaura naye vava vari murodhi muno miuruza kuti wakadanirwa zoni rose.
mira pachinzvimbo chako. Hallelujah. Hallelujah. That's where your anointing is. Ndopane kuzodzwa. Hallelujah. Ndopane kuzodzwa. It was not possible for David to be anointed outside Hebron. Akanzi go to Hebron. David zvasingaiti kuti azodzwe asiri kuHebron. Akatonzi burukira kuHebron. Asina kungonzi pfugama pauri baba wazozwa waamambo. Akanzi go why? Say because zvakanyurwa ka. Because God works with places. He works with positioning. Stand where you must stand. Stand where you must stand. Stand where you must stand. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ribakara bodore bosatara bashakana kariana. Aribokara bosataraba. Aribakara bariyere bosotorobo. Ribakara boshakanda. Aribakara bandera bosataraba. Ribere bositerebe. Ribakara boshokondere bositerebe. Aribokara boshakanda. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Let's take our seats. And in the house of Cornelius. In the house of Cornelius. Acts 10:33. So I said to you, he's speaking to Peter and he's saying, I sent to you immediately. And you have done well to come. Now therefore we are all present before God to hear all the things commanded you by God. They had to be in the house. As God opened the door for the Gentiles, whoever the Gentile was in the house, the anointing of the Holy Spirit fell upon those who were in the right place, who were in Cornelius' house. Friends, the Lord is opening the door to those that do not know Him in this season. There is a favor that He has done. Ende vari kumutsvaga nechokwadi hazvina basa ari kuchipostori hazvina basa akasungwa papi anyeperwa namuprofita upi iwe ukataura naye if you are obedient because of the anointing that's resting upon you. That person shall be redeemed, that person shall be rescued because they will be in the house of Cornelius. When the Spirit comes, we are put aside. And the Spirit of the Lord fell upon them and they began to speak. Surely I come to announce to you today that there is a prostitute right here in Kuwadzana who in their hearts, because Varkuchaga are standing in the house of Cornelius. Because of your word, that prostitute will be saved. In the name of Jesus. Vairiko kugrenaruko yanzwa nokupaza dzimba asi ikawana mukana mumba mama Cornelius ruponeso rwauya kumbava iyoyo. Friends, what am I saying? We need to be in the right position. It doesn't matter how deep we are, where we are. There is a Redeemer God. Azunabasa kuti munhu akatadza sei is a Gentile of whatever nature. There is God who turns up in the house of Cornelius. Nemuranda ngasingambotendawo akangomirao akandauyawo panapa naiye because rakanzi it fell on all of them. Muranda uno muranda 2 Chronicles 20 verse 17. You will not need to fight in this battle. Position yourself. Stand still and see the salvation of the Lord who is with you. Oh, Judah and Jerusalem. Do not fear or be dismayed. Go out against them. For the Lord is with you. Now 2 Chronicles 20:17. Tirikunzwa kuti vakuronga kupinda muhondo, my word. Vakuronga paya paya Mwari vakaziva kuti vachaita marongero avajairira. Hama dzangu musizini yatava inoi hamuzi mekuita zvinhu zvamajairira. Amen.
Amen. Don't say chinhu chikauya kana opportunity mongoti ogutu yangu slide dhora riye ringandimhanye kumesina ndinotenga ndiye nditengese unogara nawo mafuta omba. Yeah. Nadzo sipo dzinobarara nadzo mumba imomo ngouchadya sipo nokuti mari yese wakaisa imomo mwaka watava unoyu. Oh, hallelujah. Newe kunzwa Mwari. Amen. Saka anotaura kuna Jehoshaphat akati position yourself for battle. Hanzi imimi ingomirai panzvimbo yokugadzirira kurwa. And stand still. Mobva mamira makanyarara. And see the salvation of the Lord. Mona rudzikinuro. We bring an announcement to you this morning. We are are saying put on your armor. Stand in position. Do you know why you must do that? That's your action of faith. It's your action of faith. It's your action of faith. If you are believing for a job, you better start applying. If you are believing God for a change in season, start to behave like a person in a new season. My friend, take your position. But here is the wonderful thing. There is a promise from God. And the Lord is saying, yours is to stand still. Oh, I don't think you understand this. In other words, he's saying you will disturb me. You are rather limited than what I want to see. Pane fast forward yavakuita musizini muno. Hallelujah. And pane recovery makore aya makabirwa aya. Hallelujah. Iwo kana wa 60 mwari avangazviite over 20 years dzakapfuura kaidzi. He's going to do it in 5. Yeah. So manje speed iyoyo haidi kumbonetsa kwaunoita kuya. Kwaunongoti help man belief kuya. Kunotoda Jehovah pachavo. So he's saying iwewe tora position yako uradza runotendaka. Watora position zvikanzi naMwari wedenga and see the salvation of the Lord. If you believe God muchaona zvinoshanda. Kana muchitenda Mwari my testimonies ichaita shoma. The pastors, I want to tell you, if you are a man of faith, do what I'm asking you to do. Kana uri munhu rume anotenda vafundisi flip chart. Hanzi tenga if flip chart mumadziro monamirira mumadziro monyora kuti zvapupu. Nokuti vanhu vanotozongoita zvokunyora. Iwe wese munhu waMwari sekutungamira wamweya mutsvene ungotorawo 2 or 3 dzekutaura. Because we are in that season if you believe. Tiri mumwaka iwoyo kana muchitenda. Everyone ari pano une testimony. Une testimony anokutaurira izvozvi. If you believe it, you've got a testimony. Why? Kana uchitenda stand aside. Stand still. Uone urambe wakamira wakanyara. Mira wakanyara. Stand still. Mira wakanyara. And see the salvation. Uone ruponeso rwaMwari. And vakaruona zveshuwa. The last point number 4. Chokupedzisira. Hallelujah. And in all this is worship. Mune zvinhu zvese izvi In all this mune let us nyaya worship. yekunamata. In all of this let us worship. Kunamata. In all of this let us worship. Ngatinamatei. In all of this let us worship. Ngatinamatei. When do we worship? Tinonamata zvaita How sei? many of you are prepared to worship? Vangani vakagadzirira kunamata. When do we worship? Tinonamata kana zvaita sei? Number 1. Chekutanga. We worship before the victory. Tinonamata tisati tawana kukunda. Just because Mwari wazvitaura. Nekuti Mwari wa Hallelujah. Kutofara kutopika kujamba. Vanofunga kuti wawina rota rotoona kuti Mwari pane zvavandudza. Hallelujah. Hallelujah. Amen. The days of being dignified are over. Mazuva ekudzikama The days of being dignified are over. There should be an excitement. The things of the Lord. zvinhu zvaMwari. Something inside you must be burning and say, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Ungonzwa the spirit of praise arising, hallelujah. The Lord is going to hakuna wakafanana nemiJehovha munoshamisa. Unenge uchingozvifambirawo zvako uri pakati pekuona vanhu mustreet wobotana kuimba mhalibo
malibongwe. Havana kuchipira chekuimba. Hallelujah. Vabva panzvimbo. Hallelujah. Asandimire kuimba naizvozvo. Andimire kuimba naizvozvo. In this season we worship him before. Hallelujah. 2 Chronicles 20 verse 18. Pana 2 Chronicles 20. Vaudzwa naMwari havana kumirira kumurumbidza zvaitika. Verse 2018 vapedza kutaura nyaya iya which we just told you just now. And listen to this. And Jehoshaphat bowed his head Hanzi Jehoshaphat wakakotamisa uso hwake. with his face to the ground. Chiso chake chakatarisa And pasi. all Judah and the inhabitants of Jerusalem Hanzi vagari vose vemuJudha bowed neJerusarema before the Lord. vakakotamisa meso avo pamberi paMwari, vakanamata Mwari. Muvengi anga achiriko. Anga achiri kudeedzera. Yeah. Majaya vaita kuridza kudai masuodza anditika Yeah. vati kuti rusha rutyisidzirei. Saka vanga vachitorunzwa chirusha. Vachiti vakabuda panze vanokuona chaunga chiya. Yeah. Asi nekuti Mwari anga ataura. Yeah. Hanzi vakabva vatora vakabva vapfugama vakabva vaita sei. Hanzi Bible anoti hanzi pane akasara. And all the inhabitants of Hanzi Jerusalem vagari vese vemuJudha neJerusarema bowed down and worshipped. vakawira pasi vakanamata They Mwari. called him and said, "You are the Lord of Lords," and bowed before him. Vakamudanidzira vakamuti muri Just Jehovha wavo. because he had said it. Nokuda kwekuti wakanga azvitaura. I want to challenge you today. Akude nhai nhasi. Friends, don't wait for it to happen. Musamirira kuti zvamuri kuda zvitange zvaitika. Begin to worship Tangai him. kurumbidza Mwari. Say, "My Lord is done. My Lord is done." Mungoti Amen. Mwari izvi zvatoita. Moti zvangu zvaringana. Moti Mwari zvangu zvaringana. You are faithful. From everlasting to everlasting. Munogara nokusingaperi. Hallelujah. You are faithful, King of Kings. Mwakatendeka mambo wamadzimambo. Hallelujah. Amen. Shoko raMwari rakakwana riri roga. Amen. I need anything else. Hallelujah. Ndosaka the 3 Hebrew boys vakataura vata nyangwe akasauya. Hallelujah. Azvichinje zvaari. Yeah. Amen. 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 Nyange ndikapuwa notice. Zuva renotice rikasvika. Mwari asati adipa imwe plan, azvitaura kuti Mwari havana plan. Chokwadi. Kana rasvika vachanondichengeta ndiripo kusvika plan yazaruka. In other words, havambopererwa neplan. Saka imbogara watenda. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Number 2, tender during the process. Tender during the process. Tenda zvinhu zvichiri kuitika. 2 Chronicles 20, 21 to 22. Anditika chaverenga nokurumidza 21 to 22. 2 Chronicles 20, 21 to 22. Shoko raMwari rinotaura iro richiti, after consulting the people, Jehoshaphat appointed men to sing to the Lord and to praise him for the splendor of his holiness as they went out of the head of the army, saying, "Give thanks to the Lord, for he endures forever." As they began to sing and praise the Lord set ambushes against the men of Ammon and Moab and Mount Seir, who were invading Judah, and they were defeated. Saints, Hama dzangu. mapinda muhondo macho handiti hanzi vakaisa vanorumbidza pamberi. Put worship ahead of any request. Isai kunamata pamberi pazvimwe zvinhu zvose. Musati Because when makumbira. you worship, you are saying, "Yes, Lord, I believe." Nokuti kana muchinamata munoti hongu Mwari ndinozvigamuchira. Musaite 20 hours dzekukumbira 2 minutes dzekuti Mwari vakanaka. Learn to worship. Dzidzai kunamata. Dzidzai kunamata. Mune victory. Dzidzai ndo mune kukunda. Hanzi vakaisa ma-praise singers. Praise and worship together. Nokuti when you praise God, praise zvainoita inovhura madenga. Yeah. Yodimbura machero. Yondengendesa nyika. Younza victory. Amen. So that paunozongo wakaita kneel before his presence as it were, the victory is won. Hallelujah. Praise is really powerful. Praise is nguva yekutamba with the wrong notion. I'm dancing because I can see the victory. I know the victory is coming. Ndinotamba nekuti ndinoziva kukunda kukwe. Inopasa madzitiro. Amen. Remember Sauro. Praise cheni dzinodimuka. Hallelujah. Oh, I would like to pronounce something prophetically upon the churches that are here, that during your times of praise, people will be released from sickness. During your time of praise, demonic forces will be cast out of people. In the name of Jesus, during your time of praise, allergies will be healed. During your time of praise, asthma will be healed. During your time of praise, high blood pressure will be healed. During your time of praise, people will receive answers to the problems they have. During the time of praise, the Lord will turn up
Mwari He's going to vachauya. set people free. Mwari Why? vachasungura vanhu. Because he is the Lord of Nokuti Lords ndimwari and the wamadzimari, King of Kings and Ishe exalted wamadzishe, anosimudza. Actually says when as they began, Vanoti pavakatanga kudaro, and he set an ambush. hanzi wakavandira How many of you want your enemy to be ambushed? vavengi. The things that are Ndiani anoda fighting kuti Mwari avandire vavengi vengi. resisting our nation, Zimbabwe. We want them to be ambushed. Toda kuti vavandirwe. You know what's the secret? Munoziva chakavanzika? Worship. Kunamata. Praise and worship. Kunamata, kurumbidza nokunamata. Kurumbidza And you know nokunamata. what ambush means? Munoziva kuti kuvandira kuita sei? Vakavarairwa. Vakamirira kuti takamirira kuona kuti Vachaita sei? remember the world inoita by observation. Saka yakamirira kuona kuti vana vaIsraeri vakumufa here vanongoona vakamira zvikanzi tazovawana zvino. Our son the kingdom of God cometh not by observation. Hanzi umambo hwaMwari hauye nekuongorora. Aiwa. Vanenge vakatarisa kuti mumba hamuna chikafu. Tinoda kuona kuti mangwana vanodyei. Our son the kingdom of God doesn't come by Umambo observation. hwaMwari hauye nenzira iyoyo. Mwana anopasa kuchikoro vogoti havana mari yekuuniversity, mwana wavo tichatomuemploya isusu akapasa kupfuura mwana wangu but anosvika ekupikoko. So the kingdom of God is not by observation. Hazviuye nekuongorora aiwa zveumambo Vanoona hwaMwari. scholarship yasvika Yeah. nesimba rani Ramwari. raJehovha. Hallelujah. So Amen. if you desire an ambush on the enemy, praise it. Tell your neighbor, praise and worship. Praise and worship. Kumba, praise and worship. Umba. Praise and Kubasa, worship. praise and worship. Basa, praise and worship. Kereke, praise. Imafundisi nema-organizers at time. Please, ndikukumbira bvumidzai vanhu kuita extended times of praise and worship in this season. Because therein lies our victory. Therein lies our victory. Iwo ma-praise and worship teams ari kufara. Yeah. Musatanga kuita extended time yepraise and worship kuchechi ka. Nguva dzenyu dzepractice ngadzirebewo praise and worship. Wosisuna overflow. Yeah. Mudzimba umo praise and worship. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Then we praise him after the victory. Tinomurumbidza mushure mekukunda. 2 Chronicles 20:26. Kuna vakoronike vechipiri And on the fourth day, 2:26 and on the mazuva fourth day, rechina they assembled in the valley of Beraka. vakaungana muvhali yaBheraka For there they blessed the Lord. nekuti panzvimbo iyo vakaropafadza Mwari. They were before the name of before the name of that place was called, and from that time the name of that place was called the Valley of Beraka until this day. Hanzi kubva panguva iyoyo nzvimbo iyoyo yakanzi nzvimbo yaBheraka kusvikira panguva ino. Vakatora 4 days vachicollecta ningi bounty. Vakatora mazuva The mana enemy was so defeated. 4 days vachicollecta jewelry, vachicollecta zvakasiyana siyana, vanhu vaifanira kunge vave nhapwa ndo vakanga vari manje vatori vezvi. 4 days ndo vazoungana kurumbidza Mwari. Musakanganwe Mwari kana makomborerwa. Hallelujah. Kana makufamba nadzo mota dziye dzinovaima dzinosvipaka dzega, musazokanganwa Jehovha. Hallelujah. Kana warapwa payo usarware ibvo watoti ndawana simba rekushanda nesande yose wamukanganwa Jehovha. Rangarirai in the valley of Beraka. So what is my wish as a pastor Kochishuwo over changu Faith Ministries? samufundisi muFaith Ministries ndechei. My desire is that we may abide in the valley of Beraka. Shungu dzangu ndedzekuti tigare mumupata weBheraka, The valley of blessing. mupata Where we are worshiping the wemaropafadzo, Lord and exalting His name. patinosimudzira For Mwari this house nekusimudzira zita called rake. Faith Ministries shall be a Bethel. Nokuti It shall be the house of God. nokuti nzvimbo Where the Lord yeFaith is Ministries worshipped, where ichanzi His nzvimbo name is yaMwari, exalted. panosumudzirwa Mwari, Shall we stand? panosumudzirwa Mwari. Tisimuke pamwe chete. Hallelujah. Tisimuke pamwe Tell chete. your neighbor, Udza muvakidzani wako the pastor has taken long, kuti mufundisi varebesa but wena, he is forgiven. asi vakanganwirwa zvakadaro. I mean, Umambo what is happening to you? chii chiri kuitika kwauri? Just begin to have a walk of advancement. Where you are. Kutanga What's kufamba happening to step you? You yekuenderera are now mberi, advancing. You are yekuenderera mberi, advancing. You are yekuenderera advancing. mberi, Because the kingdom cannot advance without you. nekuti The kingdom umambo cannot hwaMwari advance without you. hauenderere mberi The kingdom of wosipo. God cannot advance without you. Umambo hwaMwari hauenderere mberi God cannot wosipo. advance without you.
you. haugone kuenderera God mberi cannot advance without you. hauenderere mberi Oh, usiku. begin to pray where you are. You say, Lord, the kingdom will advance because the kingdom is within me and I'm Tanga advancing. kunamata kuti ndiri ndiri kumambo wa Mwari Lord, kuenderera here I am, mberi send me. nokuti uri mambindiri Begin to ndiri pray. pano. Begin to Mwari pray where you nditumei. are. Tanga Begin to kunamata pray. pauripa. Begin to pray where you Tanga are. kunamata pauripa. Hallelujah. Friends. FMTV.